Picture yakutooneka. Bado zandweza utala. Yes. 7 years ndiripo ndingabhadharika na sendi ukanzuru. But pakanyorwa Blaze International Ministries, including a Blaze Churches International, stand number 21332 Shamia Rira Road, Seke Chitungwiza, 230 meters close to the town center. I saw my mountain. It was not yet there, but I saw it. Nas 20 years this year in November. Ukashika panzvimbo 20 years ago paivane marara, but marati ndakupa Seke, ndakupa Unity D, unoramba iwewe kuti ndo ipo paya, because God gave me my mountain and I had my whole heart set on that, and I believed in that word that God had spoken, and today I fly kubva Unity D. You want to pay the Koroneri ndakwira nzoti nganzapfura 20 koroneri. Ndichibva pa D. Pagomo rangu remu D. Because zvida pamusoro pegomo rakanga risingaoneke segomo rine vakataura. I remember patakatanga mumushamwari dzangu dzaitaura kuti uri kudei D. Wadi kuenda kuboard. Wadi kunogara kwakati. Ndikati no, ini ndine shoko rakataurwa nemuranda waMwari. Muranda waMwari akataura kuti pane nyika yandakupa, Mwari akupa nyika for your inheritance, for your possession. Chiprofile chose changa chichiverengwa ichi chiri kutaurwa chichibuda kubva pa D. Pana kubata zvangu dzotaurira kana. Tell your neighbor you have a mountain. But do you know what your mountain is? All right, we just give me 5 minutes and I'm out of here. Now, Tudango, we want to go into the scripture because that's where the message is, right? Yeah. Okay, listen to this. And he says, because you have wholly followed the Lord my God, and now, behold, the Lord has kept me alive. For every mountain, God will keep you alive. No matter the situation surrounding you, no matter the circumstances surrounding you, for every mountain, I'm equating a mountain to a vision. Amen. Because God gives me my mountain. In other words, mune zvamakandivimbisa zvamakandigadzirira hazvipo asi zviripo. Sandiratidzei mufananidzo, ndiratidze picture. Inonoka svika pa church pump renchikudza kuti apa pari kuenda chakati, apa pari kuenda chakati, vanhu vanenge vakagara vakadai, so apa panenge pakadai, ofisi yangu inenge iri uko kwandiri kunhingirikana ndo kune nhingirikini ndiri kutaurira, because I know my mountain. Amen. Kana vakaenda kanospa yakaniona yange yambai mubrain, taura zvamuda kutaura. Ini ndaona mazambiringa akakura, taura zvamuda kutaura. Vanhu vandaona kuwahombe pati isu togona kuvakunda vanhu ivava. Taura zvamuda kutaura. Mwari akatiudza kuna hana kutiudza kuti tipararire pano. So when you know your mountain, you must also know that the one who is showing and will give you is faithful according to Thessalonians. He says, faithful is he who called you, for he will do it. Mara adi vanodhauta, anoda vanovimba. Hallelujah. So he says, and now behold, the Lord has kept me alive. And he said, these 45 years, ever since the Lord spoke this word to Moses whilst Israel wandered in the wilderness. Gomera risi gomo rumwe rikana rauya nhasi. Igomo rakagara richioneswa kwenguva yakareba. Zvinhu zvichakanaka muZimbabwe kusvika zvazooma muZimbabwe, kusvika zvamboita kunge zvakudzoka mukunaka, ndobva zvazooma futi. Hazvina kureva kuti gomo iroro raoma raparara risisipo, haribviswe nekuti zvinhu zvakaoma.
kana kuti zvinhu zviri right, because nderechivimbiso. There's a mountain of promise. So that is why it's important to know. Because what makapiwa the 7 mountains nezuro. Zamuri kufanira kuita sei kumhanyisana nadzo. Do you really know, and are you really assured kuti mumamugomero ndo mawakadanwa naMwari kana kuti ungotedzera nekuti wakaona vamwe vachizviita? Mazuva ano chifundisa chanetsa. Kune mumwe munhu ndaitoseka nezuro ndakanzonza akatanga church. Ndobva atozoudza munin'ini wako kuti handaitanga mazuva ano mari ainetsi. Saka tinotangira machechi mari. Takatangira kuita basa raMwari. Mari iri kuteera kuita basa raMwari. Whether it's media and arts. Ando makomacha mutauro. Whether it's business, ando makomacha mutauro. Nakubvunza kuti uri mu business because unonzwa business pamoyo here kana kuti uri business because zvakaoma muZimbabwe. Before I started this ministry, God told me straight, stop what you are doing. I was a businessman. Saka ndisingavharwi nima businessman. Amen. Because ndavandoka ndakabva ndaraberwa ndiri bishop. I'm dealer wamadealer. Zvinanzi, God told me to tell you stop being a business. Andikurambidza iwewe. Taura ini. Because ndaida kuva businessman, because it was an easy way yekuita mari, an easy way yekuti ndibatsirewo kutambura vanga kuchiita vanhu vekuchechi nevafundisi. Saka ndakada kuita business. Asi mari. Gomo rako rosaufana kubata, raufana kutera, raufana kuva gomo rekunzi naMwari nesoko raMwari nemweya waMwari. Mwana wangu ndoda kuti uite business. Mwana wangu ndoda kuti uite zveNtertainment, ndoda kuti uite zvemedia. Mwana wangu ndoda kuti uite zveministry. Hakuna ngopinda nokuti vamwe vari kupinda. Hamiri kana zviri kujeka pana. Because ipo pana vogara kwatakaita, we are called different. And we are appointed for different mountains. That is why my mountains are at 27. Atiri kushanda nawo pamusangano unoyu. Kurova kuti hatingafanire kuva nehwani vakafanana. But guess what? Chinenge chataurwa naMwari hakuna anochidzima, even if it takes you forever. Caleb, he was 45 when he was told about this promise and this inheritance. And guess when he inherited it? 85. Aichishanda arimo achichishanda achiti ndinoziva kuti ndine gomo rangu randakavimbiswa. Ndinoziva hanambotireka ndimbomhanya kuSouth Africa ndimbonodhila ndozodzoka ndobocross border ndozomboita zvemvura ndoregera. No. Irandambochinja basa pangu bva vanakanzi unofa uri mwana mudiki. Ndakati handidi kufa ndiri mwana mudiki, vati ndiite sezvanzi basa rangu ndorandoita ende rinondihoresa kudai. Ndouraindi apo unafundiswa nohora semahorera ndineti. Because kana kuhora kahakusi kuita ndege, kuhora kudya zvakanaka, kurara pakanaka, kupfeka zvakanaka, kuita zvauri kunzwa kuda kuita panguva kuda kuita uchigona kusvita. Mubara zvakuzota service yangu yatopera handisisina neservice saneseke zvo tichimbopedza kuda kutete mama kaisa mbiri saka ndaibatanidza ndatopedza ndakutopedzawo nezvawazondiitisa manje because wanga usina kucommunicate. I really need to help you. Tinogona kusimuka sechechi yaMwari. Hakuna chechi inonzwisa sechechi rombo. Chechi ni vanhu vasina kudzidza. Hanzi kutaura zvekuita form 4 form 6. Unoda kudzidza chakungodzidza so. Wozodzidza usikuenda kuchikoro. Kunogara padesk. Unodzidza uri kumba. Mwana wangu ina namboenda kuchikoro chemakombiyuta but anoswera ari pakombiyuta. Ende mazira akuita ndiye akuita media yangu yose. Ndiye anoita Facebook, ndiye anoita website, ndiye anoita chii. Nemugara chikudzidza uka. Iwe uruda gomo. Usina kudzidza, usingadi kudzidza. Haleluya. Unozoma koma yangu dzidziwa.
tikakuti ngatikwire gomo apa usingazivi makwiriro egomo unoita 30 years wakariteresa gomo. So Kilimanjaro yeye yakaita makore kuti vanhu vazoziva kuti tinosvika sei pasummit. And guess what? Vamwe vakafa vachiedza kukwira gomo. Aidiwa naMwari kusvika pasummit ndiye akakwira. Ndikutaura vamwe vanda kukwira makomasiri avo. Nikuda kupozesa makomasiri ako. Bhaibheri rangu rinotaura kuti uyo unodzidzisa ngaamire pakudzidzisa. Amen. Munoringa bhaibheri rangu. Neuyo unorayira ngaamire pakuti sei? Pakurayira. Kurova kuti kune zvimwe zvinhu zvisine newe. Ndokuda kuti you must know without a shadow of a doubt that this mountain that I'm pursuing is the right mountain, and pursue it with all your everything, because in it is the glory of God for your life, is the blessings of God for your life. Let me close with this. And then he says, just as my strength, now I'm 85 years old, as yet I am as strong this day as on the day that Moses sent me. Now, but 45 years, 40 years, but now 40 years later, 85, that is an old age. I thought I'm still strong and yet so powerful that I am ready. There's no time that is too late. Munamari papasa rako pane zvaruda kuti uite pagomo rako hakuna nguva yaunoti it's too late to have a business. Hakuna too late to go and study in education. Hakuna too late, because at 85 ndopa ari kutopoza ari kumira padare rerudzi rwaIsraeri vachitaura umana ndaredi kana iwo magiant aya nhasi chaiwo ngauye. Amen. Chero vamwe vari kuuya havana kuneverenga vhesi kubva patakaisa kwavari. Isi takaiverenga kubva pandakatumirwa unzwa pa ndakaiverenga. Ndikadzivisa kuti gomo racho rakazorwana but kwangu nenyaya. Kwaiva nemagiant, maanarchy anga aripo. But arikutaura kuti at 85 I still have the strength. At 85 I can stand toe to toe with them, because nothing huge or big is going to hinder my getting to my mountain. Even economy of Zimbabwe, hainditadzise kuvaka chikoro chandikufanira kuvaka. Even economy of Zimbabwe, hainditadze kuvaka supermarket yandoda kuvaka. Even economy of Zimbabwe, hainditadze kuvaka chipatara chandoda kuvaka. Economy of Zimbabwe, hainditadzise. But mimi munocalculate economic. Hamuna kuverenga vhesi inoti muri panyika asi hamusiwe panyika. Ndatovhiringidza munhu. Tinorarama pano kwete nemamiriro akaita zvinhu aya, because isusu tiri maguest akauya kuzongoona nekumiramira nekuita zvatofanira kuita pana. But maitire edu nezvatinoita nazvo hazvisi zvepano, zvinobva kune uyo akaita sei akatituma. Saka economy yedu is not this one. Ndataura nadzimai yangu mumuse ndikati no mudzimai wangu usanetseka kuti zvinhu zvakwira zvaita sei zvadi. Munoerenga ndimi munotiparidza kaini. When the enemy comes out like a flood, the Lord raises up a standard. If the economy is coming like a flood, why is the Lord raising up the standard? Petru yanetsa vanhu vachita queue kutenga madhora nekuswipe. Indati hakuna here kutengesa US dollar, handidi kuenda paqueue. Because munyika imwe chete iyoyo muri kudziswipe neRTGS, madhora arimo, maranzi arimo. Munyika imwe chete iri kuenda munhu akabata half bread yechingwa kuna ari kupusha trolley yakazara chingwa. Mutsauko wedu uri papi? Vamwe venyu vari kuziva makomo avo vachaakunda. Kana usina uchawanzwa ipapa ndofunga ndichagona kuparidza.
Can we read the verse tapet? Just as my strength was then, so now is my strength for war. Kuriwa kuti kugomerera muri kuti nditorera ndiri kuda Mwari ndozo kuti muda kurwirwa. Both for going out and for coming in. Now therefore give me this mountain. Pazotaurwa give me this mountain. Ndiye munhu arichi? Are ready? Ane moyo reset. Alizwa kune vachataura. Kuna vanodzosera shure. Kuna vanopedza simba. Kuna vanoti zvingaitike muZimbabwe. Mungaivake muZimbabwe mamira kaita zvimwe. Enda kumayambara kwete kubhorodo. Enda kumayambara kunoona dzimba dziri kuvakwa kumayambara. Aishi. Enda kutown center kwete patuck shop. Enda kutown center unemaona matroli ari kupuchwa. Are you ready for this war? Yes. Because the mountain is not just coming. And give me this mountain. Now therefore give me this mountain of which the Lord spoke in that day. For you heard in that day how the Anakim were there, and that the cities were great and fortified. Ndokune gomo racho iko. Ndakuda kubatira kuti gomo charuwana zviri but ziva kuti kwaunoriwanira kwacho kune nyaya. Kune majurauro akaiswa kwete newe nevavengi vasoda kuti upinde mugomo racho. Amen. Hallelujah. Amen. Unoda kuverenga vhesi usati waenda hakuna ngono underline give me that mountain. Yeah. For you heard in that day how the Anakim was there, and they shall be able, and I shall be able to drive them out, as the Lord is said. And Joshua blessed him and gave Hebron to Caleb the son of Jephunneh as an inheritance. Ranga rirake gomero. Saka ranga singa debate. But mumuri, mune vanodzivisa nhaka kuti yapirwe uyu. Apa. Saka zvimwe zvacho manje kana wazvizaruro zvinoda vanhu vaMwari vanoisa chiropafadzo chekuti ugone kuramba wakamira, kuti urambe kugona wakaita sei wakamira. Unoziva vadzidzi vaJesu nzi Petro Satani akukumbira asi ndakunyengetere kuti kana wamboti donei unozoti suke, but kana wasimuka ugosimbisa hama dzako. Kunotoda vanhu vaMwari vanoita sei vanokunyengeterera, vanoisa chiropafadzo chinokupa kuti kana shamwari dzikati ndafunga kuenda kuSouth Africa, unoti Mwari haana kuti kuSouth Africa. Akati mudhini. Akati mudhini. Nekudo kwenguva. Amen. As much as we are supposed to possess the mountain, we need to be prepared. Tanchitaura nadzi mangu kuti kufa mazuva akusi kuita fun tricks. Ende mausi kufanira kuti uda kufa. Uri kufanira kutaura kuri kuita vanhu. Ndaitaura kuchechi kwedu musi weSunday ndikati 90 pane mumwe munhu akandiudza kuti statistics dziri kuti 90% yevanhu vemuZimbabwe vakupenga. Ipo panapa wakagara naye sama wari pari kapenga kana was my frustrations, my disappointments. Unoziva kuti zvinhu zvikangokanganisika economically zvinokanganisika pamurume, pamukadzi, pavana, pana bosi, pana mufundisi, pana everyone, because zvavanga vakatarisira hazvisisiri stable, unstable. Saka kana nyika ikangova unstable, everybody becomes unstable. Unless the peace of God that surpasses all understanding guards your mind and heart in Christ Jesus. Unopenga uri muchechi. Torwara so. Izo so mapipi ogogara mune.
nemaafsa mazuva ano uchanzitsanya ka unongori kana watsanya because hauna chikafu chako. Totaura gomo manje baba. Dara. Gomo rechikafu riri kuremera. Saka pfungwa dzangu dzinoda kutanga dzaita sei? Dzagadziriswa. Amen. Ndona matondo angu kuitira nezvo. Ngokugadzirisa chii? Dzidzikame muna Kristu Jesu. Dzoti kunyange zvikadai kana zvikadai ndichatarira kumakomo. Ruponeso rwangu runobva kuna Jehovha, iye wakasika denga nepasi. Haina kusikwa nemapolitician, yakasikwa naJehovha, iye anonzi musika vanhu nyadenga, muridzi wezvose, who owns 10,000 of cattle over the hills. Ndiye baba vako. Gomo rako harirambe chinoramba mwoyo wako. Ati mwoyo wako ukabvuma, Mwari anokusvitsa kuchirimbiso chako. Tinotoburitsa mabusinessmen muno panguva yakaoma kudai so. Tinotoburitsa maeducationist panguva yakaoma kudai. Paridza ndiri kuAustralia ndikataura kuti hamuna kuuya kuzoshandira hambeka muno. Makauya kuzovaka zvikoro zvine umwari. Makauya kuzovaka zvipatara zvine umwari. Bible rangu noti if the righteous prosper, the city rejoices. Hallelujah. So if the righteous prosper in those 7 mountains, the nation will rejoice. Right now it's because those mountains are owned by non-believers, by the unrighteous. Tinamati. Ndoda kunamata makwenda. Oh. Manyai. Ndakunamata ndiyeti. Kana kune zvawangu chifungidziro ndichajamba nekuda diki tandoita sei sorry. Rako ndere gomo. Ndoda kuriziva uti twana. Zvokuti nhasi uri nhingi, mangwana uri nhingi, mangwana uri nhingi, siyana nazvo. Bhaibheri rangu rinoti whatever you find to do with your hands, do it with all your might. Gomo rako iroro kuti chi kuti ini media ndisikuiregera ari kupi media menu wangu niki patsika akati ndiite zvinhu zvinoita zvinhu zvanoita ndinonzi reverend amupatsika but nechi reverend ndiri pamedia pangipa hakuna nhasi unenge una matsika patsika nhasi una patsika mangwana wabvapo una anonzani machanzani wangu Taka au atiza vane mwana wacho gomo rako irandipa ukaindonomona akagara chingwasunganidza achidi iwe hauna ana yako yauri kusunganidza wani asi uri kuda gomo asi kuti gomo rako kuda rinonzi chi because magomo ose ane mazita ekwamurehwa ekumasvingo kune boterekwa kune great daiki kune animals iwe rako arina kana zita rakakapiwa rinonzi Hebron ende tikadamo dada kuda kubhedhenura chidzidzo chaHebron panapa waikuwara zvino ndapiwa nguva. Haleluya. Ndakukuisira munamato kamuchira munamato haundivhurire maziso kana ndindovhura maziso chikutasi inovhara ukamuchire munamato mumweya. Haleluya. Ishe wangu wekururama, baba vangu Jesu Kristu weNazareti, anoti hamuna kumbobvira mambokumbira chimwe chinhu asi zvino ndakukubvumidzai kukumbira nezita rangu. Chose chamunongokumbira nezita rangu baba vachachiita kuti zita ravo rikukudzwa. Taunganira musangano pano uri kutaura kuti Ishe pane zvivimbiso zvamakaita nesu, pane zvivimbiso zvamakaita neGlory Ministries
zvikaburitsa tiyambuke, zvikaunza vanhu kuzovayambutsa. Vamwe vacho vari pano mangwanana nhasi kuno vari kuda makomo avo. Munoziva gomo remumwe nemumwe ari pano. Vamwe Mwari vari mune zvemabhizinesi, vamwe Mwari vari mune zvedzidzo, Mwari wangu, vamwe vari mune zvepolitics. Hatingarambe chitungamirirwa nevanhu vasina Mwari nekuti tinorasika. Varipo baba vari mumedia nekuti dzatinoudzwa dzimwe dzacho dzinoswedza dzotirwarisa. Varimo. There are different mountains that you have assigned for everyone ari panapa. Ini makandipa gomo, ndiripo pa Unity Deeper, makandisa paye nezita raJesu rinonzi Blaze International Ministries. Mukanditiri chakuendesa kunyika dzakasiyana nemarudzi akasiyana. Makandipa, ndiri kuona riri kuzadziswa. Varipo pano vanofanira kumira nemhuri dzavo, vanofanira kumira neushumiri huno, vanofanira kumira nenyika ino. People that are an answer to problems, not problems themselves, but people that are solution givers. Because with every mountain they have in their hands as a promise, as an inheritance, we have problems that are solved. My finances anenge apo, my resources anenge apo. Murume ari muno, mudzimai ari muno, mukomana ari muno, musikana ari muno, mwana ari muno, mutungamiri ari muno, mufundisi ari muno, elder ari muno, overseer ari muno. Mwari ane rake gomo rine results baba. Ngari wane, ngari gamuchire svondo rino. Kana anga asingarione ngatange kuona. Kana anga asina simba rekunoritora ngachowana simba. Kana anga ane vari kupedza simba kuti aritore ngavabviswe muupenyu hwake. Kana anga asina maresources ekuribatanidza gome iyi yekusvika pariri, mupfekedzeni maresources. Zita renyu rigokudzwa pakusimuka kweushumiri huno nemuranda wenyari ritsirwe mutoro. Tinoda kukutendai nekuvaitira zvakanaka muzita raMambo Jesu. Amen.